nemakurukota enyu. Ini ndauya ndiri Sophia Mukunda Matasha Sophia. Ndiri maidzinganyamu. Mambo kati chipiri tichidzoka pano. Kekutanga tichiuya takauya tiine dambudziko mumusha. Tichiti savanhu vekwaMatasha matambudziko atiri kusangana nawo. Toda kuti mambo mutibatsire. Nekuti tega isusu sevanhu taedza kutaura nana baba vedu. Baba vangu ndino vakashaya tasara namai. Tikatomuudza matambudziko ese atakati titaure. Kuri kufiwa, kuri kurwara chirwere chepfungwa. Vamwe havarorwi, vamwe havana mabasa. Saka tikati chii chiri kunetsa ana baba vaingotsika-tsika. Tikauya tikataura nyaya yedu munomu. Mukatipa mubatsiri. Tikabatsirwa panzava. Mubatsiri iye akatitaura kuti mumusha menyu mune ngozi. Mumusha menyu mune zvikwambo neurombo zvevanhu vapenyu. Saka tabatsirwa kudaro zvikanzi munoda kuti mubikwe doro. Tikaenda kumba tikanogara pasi tese taisa musoro pamwe chete. Zvikanzi doro robikwa. Pakuzobikwa kwedoro tikutaura nana baba zvakanaka-naka. Musi wekuti doro riri kutambwa. Munin'ina wangu ane mwana wekushaya. Chakanyanya kuti tiri kunoku kufa kwemitumbi miviri yakaita accident kuSouth Africa. Ukafira ipapo mwana wemunin'ina wangu nehanzvadzi yangu. Apa paringofiwa pagore panofiwa kana ka5. Saka tazodaro manje doro rabikwa. Kubikwa kwedoro kwakatanga kuonekwa kusafamba zvakanaka. Vana baba vakatorana nana tete. Paita division. Kune vamwe 4 vari kusaidi nevamwe 4 vari kusaidi. Baba munini vakatorana nana tete nenjera yainzi taifanirwa kuti tiite mukutsa-mukutse kutenga zviro izvozvezvo. Pakuchiti contribution budget yacho yakamira sei zvanzi don't worry tisu tichaita izvozvo tikanyarara hedu sevana. Tozonzwa manje baba munini edu vamwe vanorwara vari mukumba uko. Vabva vatorwa nana tete 2 nana baba vedu 2 wavo. Vaendeswa kwaHonde uko kuna vamwe tete variko. Hanzi vakaendeswa kun'anga dzekuMozambique uko. Nenjera yacho neine zvikaitwa ikoko. Baba munini wadzoka bva vatotaura kuti ndanga ndaendeswa kwaHonde kun'anga kwatakaenda uko nenjera meno zvaitwa ipapo. Ndibaba vedu ava kutaura. Isusu hatina kuzvibvunza. Musi wekubikwa doro tasvika. Munin'ina wangu akabhuruka kubva kuUK. Hanzvadzi yangu yakabva kuSouth Africa. Ini ndiri muno muHarare, ndiri muHarare. Tikatouya tikanzi nehanzvadzi yangu. Baba munini ndasvika. Program makati iri kutanga nguva yedu. Program iri kutanga na 3. Apa zanzi ako akasvika na7:30 ndege. Uya anga uya previous day yacho. Watatofamba tese nemotikari. Pamba tikasvika na 1:30 pamba. Tasvika pamba takaona chimiro changa chiripo. Hapana vakauyawo kutitaurira kuti zvinhu zvakamira sei. Tiri kufunga pamwe tichasumwa. Totozoona tozonzwa manje nevanga varipo. Zviro zvakaitwa kaizvi. Kuti zvaitwa sei isu singatataura 1 kuti tiri kuuya wakatiti na3 time tasvika na1 but zvinhu zvatoitwa zvinongofamba sei. Tabva tarara paifume mangwana vekwanhingiri vakanga vabika doro ana mai guru vedu kuzasi godhi murapa. Toona vanhu vatobata nemabhegi vakupinda mba macho mamaitwa zvirango zvavo. Ndo patakabva tatingoti sepidipiti kupinda imomo. Takanga tauya natete uyu hanzvadzi yasewewo yake zvara vake. Wakanga wasipo patakaviga mwana because mwana uyu akatozoigwa kunoku. Because vakati kuti titi yakuigwa uko vanhu vari pamwe chete. Ngavachingoitwa pamwe chete. Saka tete vanga wasipo vachibva vauya. Baba ndichibva tataura baba ava nditete mukuru wekwakarongwa. Baba muruzive kuti pakaitika nhamo. Hapana chivanhu chakamboitwa chekuti kufa kwaita mwana uyu. VekwaMatasha hapana azomboitawo kutaura kuti tine urombo hwandipamapai nezvakaitika. Because uyu mwana uyu akafa ine hanzvadzi yangu. Izvozvi munin'ina wangu haana kunyatsogara zvakanaka nyaya yekutaura kuti vanhu kumba kwenyu vanhu veruzivo asinawo kakekesi kutaurawo kuti zvaitika izvi zvakamira sei. Saka kuuya kwaita baba ndichikumbiro changu baba kuti mutaurawo natete wakuru ava kuti tine urombo nezvakaitika sinzi panhama hazvina kuitika. Vakatoti zvinzwa chirega ndiunganidze vanhu vauya. Tagara paita tifunga kuti vanhu vaunganidzwa. Tikutoona vanhu vakutukira motikari dzavo vakutiza. Iye saka pavana vedu baba ndobva ndatozoona kuti vakuenda mandaenda nomira pamberi pemotikari. Wabuda mugedhi vandamira ndati ko baba chachifu tichamava kuita. Ingoone mataura kuti munoda kugadzirisa zvinhu apa makuenda. Hamuna vanogadzirisa zvinhu. Vazi urinetsa iye zvinoti aiwa baba musadaro. Maitira amuri kuita kaya. Munotipa picture kuti isusu tiri vana venyu. Ndimusara vana wedu isusu.
maproblem ese tinotaurira mutibatsire asi ava makutitiza ndikati kana baba zviri kuitika pamusha panapa mine chamunoziva imimi chamusoda kutitaurira kuti zvinyi muchititiza zvamuri kuita izvi baba handifungi kuti zvinokufambirei zvakanaka ndo zvandakavaita ahobva waenda havo tagara paya pamba hapasi kumbofamba zvinhu nohweni yanyanya tapa vanhu nguva tikatombotaura nezvazvo kuti tigare pasi ozi kuti tiye kuno hwandi kuti ukaona taura mbuzi kubarira pavanhu kuti dzingirwa imbwa tega takatadza kuti tikonubvunzawana baba watitaurire vari kutitiza tadzoka pano kuti tichibvunze ndowafonera ndakauya ndikawana ndokanda ndovataurira nyaya yangu akati aiwa inoda kuti tidzoke kuti murara tobva tapa date ranga ri 4 July ivo vakabva ndavaendesera masamoni avo kubasa baba nababa vangu saka ndakazobva ndafonerwa nasabhukundorikana achiti ana baba wako atazi musi wa4 tinge taenda kunyaradzi ofishi wakanyepera dare nyaradzi iyo yakanga yaitwa musi wa27 June musi wa4 July kwangu kusina nyaradzi yanga yakatoitwa vakatizoti tisipo ndikati aiwa ngatichise date remusi wa8 kuti tinenge tiripo tese vanhu tabvara zvikoro kureva nhasi tauya panapa tikuona vanhu hapana tabva tafonera ndabva ndataurira sekundorikana vakabva vatofona ivo vacho vakunyepera kuti akakuzungaira handina mari yove zvakazoti ndikati aiwa kababa hamutauri izvozvezvo imi muri kunyazoziva ndakauya ndikakutaurire chii chiri kumboitika baba havachadai ndikati itai kuti 3 dzichaima pano because isusu hatisi kumira tichatotaura nyaya iyoyeyo because inini ndini complaine ndini mumhangari imimi ndimi wandakamhangara kuti zviite baba havana kuuya apa ndo patiri nanhasi hapana chekufamba hatina kugara zvakanaka pamusha ava maini navo mukadzi wemunin'ini wababa wakashaya murume wavo namai vangu ava vakapavo baba wakashaya saka napapa vasara manje vakuchifurufusha ana maini ana mama vangu ava kuti bvai pano imi mishirikadzi vakatoenda pasabhuku mundenda uko kunotaura kuti ava ngavabve pano wakadzava varume wavo hapasisina ngavabve pano wanga wakachera mugodhi bhohoro mumunda mamaini navo baba munini ndo mama waonekwa mvura wakawirirana kuti mvura zvayaonekwa mai guru imi teichikupaiwo mvura tichidini zvaa zvakatonaka pasina chakashata asi kubva pakatanga manhengini nayo maini noyabva wavharirwa mvura iri mumunda mavo ivo vakutora vachiisa kwavo avo vachibvunza pia chashata chinyi zvikanzi imi muwiranirane avo takanga tati musawirirane namai vedu isusu wacho vakuvharirwa kunze saka ndo zvatatauda kuti dai vangu varipo watitaurirowo kuti chii chinoita kuti isusu vana tiri kuchema kwavari kuti baba zvinhu zvadai ndisu futi tikuramba tichirwadziswa izvozvezvo zviri kundibata mambo kuti saka todiniwo sevana zvinhu zviri kuramba zvichingoshata hapana chiri kufamba zvikwambo zvakataurwa zviya zvekuti zvine vapenyu nyaya haina kana kuzombotaurwa nezvayo mubatsiri wewo akanga achinyora manotsi kubva kwenyimo wevamatipa akati zvaita here ana baba vakati zvaita pakuchifamba kwenyaya doro riya rabikwa isatipo kuti tichabvunza kuti zvikwambo zvaitaurwa zvirudzi zvine vapenyu anazvo zviri kutonesa mumusha zvinani hapana achataura tochizobvunza ndowafonera unotaurisa iwo ngati kutaurisa kungapai zvinhu zvisingafambi zvakanaka zvinhu hazisi kufamba zvakanaka toda kuti tizive kana takambotenderana kuti munhu watapuhwa atibatsire tikaita chimwe chikamu chacho ko sei tisiri kupedzesa zvimwe zvacho zvakataurwa sei zvisi kupedzeswa izvo zviri kunzi zvine vapenyu anazvo saka ndakauya ndikabva ndamhangara baba munini nemudzimai wavo nevamwe baba munini nemudzimai wavo nana tete 2 vasara ndo masamona ndakaenda ndinawo ndikavapa vanhu ivavo pakachinjwa madheti ndikaita futi kete sekwataura kuti madheti matimi muri kuenda kunyaradza hapana chakashata tunoita musi wa8 but nhasi uno vanhu vachiro vese hapana auya vazvidza dare vari kutishora isusu sevanhu saka tashayiwa kuti todiniwo mambo musha macho hamusi kugarika taakutotyira ana mai vavo pano kuti waende piwo vari kudzinga mumutanana baba pana tete vanogara pamudeda tete navo ndivo vanenge vachiinjiniya ozoya tete vari pahondi ndo vane mwana dzavo dzekumozambiki dzavanotora vachiita kana kuri kwakwa zvakabviwa zvikwambo zvacho hatichazivi asi zvakataurika nababa vari kurwara ndakaendeswa kumozambiki neipera tikaitwa zvatakaitwa ofichi ndine vanenge vangu vari pavo nababa vanorwara kuti ndingataura ini ndiri ndega zvinonetsa vachazvitaurirawo maini navo varipo wavo vachazvitaurirawo ndo zvinhu zviri kuitika kwamatazva mambo
chandinoda ini chandonyanya kuda manje inyaya kuti munoziva kutaura munhu asipo makasiyana nekutaura munhu ari chipo. Saka ini chandinoda kufunga chacho ngaitikubatsire isusu kuti vanhu ivo tiinforce zvinhu zvinofana kunga tichiinforce, because ukaona vari kusaya kudare vari kuzvidza dare plus 2 vanoziva nyaya dzavo ndozvinoziise. Saka it's okay. Tatichi 22 wakamira mujere don't pay tachikumbira pa 22 nhasi tauya musi wa8 15 tine matombo eyo akashayika mwana wauyu wabva totirege tizvibatanidze pamwe chete kuitira kuti tikaita nhasi dare repano musi wa15 tinenge tiine futi matombo pake ndichatombodzoka futi kuharare ndouya musi wa15 kumatombo 22 ndo imwe yacho inouya kusangoreva ndichenda 3 weeks dzakatedzana tichiuya apa ndisi wacho wari kurwadziwa toramba futi tisi tiri kufamba zvakafanana nokuti uyu ari kuda kutodhimanda mari yake tiketi yendege last year wakauya kudoro takasvika zvinhu zvaitwa nhasi unoye wapira futi ndege vanhu vacho havana kuuya ende vanenge vachitiseka pamafacebook vachinyora vachiita se isu hatisi kupindura vachitizvidza ende pari kubuda futi muromo yekutaura kuti hanzi vana ini handisati ndakambozviona kuti mwana mudoko unotaurira vana vakuru kuti imi mamusiwe pamatasva zviro zvasekuru nambuya handizivi kuti ivo vaingapo here paibarwa vana vanasekuru nambuya pekuti vazotaura kuti imi mamusiwe pamatasva ofishinini baba vangu inini ndo vakanga varipo mukuru akapuhwa tsvimbo dzekuti ndiye mwana wepanapa nababa wake namai vake vari vapenyu asi ivo vana baba vari kurwisa manje kuti haasiwe pano. Saka izvo zvinotinesa kuti tizive kuti umwe mwana anotaura umwe mwana kuti haasiwe pano asi ivo vakabereka vana vakasiya vataura kuti uyu ndiye mwana mukuru ane tsvimbo dzacho. Ufiti tsvimbo dzacho dziri kutonetsa dzine kakurwidzana kufa kwaita baba vangu hadzisofa hasati dzapuhwa munhu anofanira wanga ainadzo dziri kungotendera dziri mudzimba dzavo ivo tsvimbo idzi dzaifanira wanga dzichipuhwa bamina ava vari kurwara ava ndiye yanga avo mukuru havana dzinawo. Saka tiziva kuti kuva nadzo kwavari kuita chii chiri kumboitika zvikwambo vanongoya kudari vachizvipindurira chichimunyango ndechekuti kuzvidza dare isusu tiri vana chitibatsirewo kuenforsa kuti vanhu vauye 22 kwandiri panenge panyanya kuita padhuzi dapamberi dai maisapo kuti iwo tinokwanisa kuzoti titsvagewo kuti mari because imari dzatinoorasa tichifamba pasina chiri kufamba asi isusu tirisi tiri kutadzirwa but tisitamboramba tichitotambudzika ivo vachiita zvavanoda vachifara after 22 paneti pane kunotivi after 22 atedzana